Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us. For the glory of your name, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen, church. Amen. All leaders, Amen. My evangelist Muparinga, day 2. Tilipalo tese, ilindro epano yondo wakashanya. So, unaona mapari zinacha anotisia ne pale kwa mfano wako kama na mtu tunapotika misa shiripo naye. So tunatenda thank God for her. And I tell you to show my channel I'm so happy you. When I started street preaching, I that street mama swapa ina yamvura zvotindo vaingatambulera kuti chishumira kwayo. She stood with me for a long time to an extent yekuti pane mambiri vakamira neni kwazvo ende vachirumbira neni, so I thank God for her life. Matthew chapter 13. Saturday let me also thank God for my brother. And last time I tried to know what I did this, so I my keyboard today. I need to have Bishop still, but I saw any family I went to Mashuro. My brother, may the good Lord bless you. Whatever gets in your school. Matthew chapter 13, verse 24. Matthew chapter 13, verse 24, and I'll read. Jesus told them a parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. The owner's servants came to him and said, "Say, didn't you sow good seed in your field? Where then did the weeds come from?" An enemy did this, he replied. The servants asked him, "Do you want us to go and pull them up?" "No," he answered, "because while we are pulling the weeds, you may also uproot the weeds. Let both grow together until harvest. And at that time, I will tell the harvesters to collect the weeds and tie them into bundles to be burned. Then gather the weeds and bring it into my barn." Kanyaka tsana kurwa panapa kandi challenge apakuti kune vanhu vakaita pfungwa yakanaka kuti moyo wakanaka vaona mumunda makadyarwa good seed weeds mane maweeds ndokubva vaenda kune mukuru kumuridzi wemuka zvikanzi makadyara good seed sei tiri kuona mumunda mune maweeds, munotitendera here kuti tiende kundodzora kunobvisa maweeds? The answer is so challenging ndo yatide notiparidze muridzi wemunda ndokubva ati no, let both grow together. That statement to me it sounds unfair. Why? Because say pari kutenderwa challenge kuti itombokura itomborarama pakati pezvinhu zvakanaka. Ngaitarisira kuti muridzi wemunda aitayo kana matoona kune maweeds, please nemwoyo wenyu une chino chamuinacho ibvai matomhanya and deal with the weeds. But mindiro yakati no, let both grow together. There are times that mukunamata, there are things that ukatarisawo zvide, but zviri pakati peupenyu hwako, mukati mewanano yako, mukati mekurarama kwako, zvausingadeni. You have been praying against those things. Wane nguva zvekuti wasvika pakunetsa nekuda kutoura moyo kuti ndofuka this challenge Mwari ndo zvaakangotsanangura kuti ndigare nayo ndirarame ndiri mukati medambudziko iri. Adono kana pana anorelata neni kuti kune zvimwe zvinhu zvokuti ukazvitarisa wanamata kwenguva refu zvekuti nemwoyo wako wadzikira pakunamata, kune maweeds arimo muupenyu awaitarisira kuti dai akadzurwa akabviswa kare.
but akatenderwa kuti akure. Asi ndobva bazora chiprofita chekuti kana wheat yaibva yakura, I will send the harvesters. Tichatuma vacheki vachandocheka maweeds vobva vaapisa vokohwa futi wheat voisa mumatura. That to me it sounds unfair. Kuti kune dambudziko raonekwa, kune vanhu vari willing to deal with the challenge. Muridzi wemunda ndobva ati no, let both grow together. Zvinoita sekunge vanhu vane moyo wakanaka nezvavanoda kuita zvakanaka varambirwa. Muridzi ndobva ati siya zvakadaro. Kune nyaya dzagara muupenyu hwako dzakangodaro dzekuti kana vari kunyika vanokuti saka kunamata kwacho hakushandi. Taitarisira kuti pawakanamatawo ukanamata izviwo waikunda izvaidai. But ndoda muone picture. Mwari ane zvinhu zvatisingade but zvaanotendera kuti zvive pakati pedu nekuda kwezvikonzero zvatinogona kuzotenda mune ramangwana kana taachiva natasvika pane imwe level. Kune zvinhu muupenyu zvaanotendera kuti zvive pakati pedu nekuda kwechimwe chikonzero chaainacho. I'll give you an example. Vanhu vabuda muEgypt vari murenje, pane pavakatanga kurumwa nenyoka, ndobva vataura naMozisi kuti taura naMwari wako abvise nyoka pakati pedu. Prayer request, Mwari ngaabvise nyoka dziri pakati pedu, vanhu vari kurumwa vachifa. Mozisi abvunza Mwari ndobva vati chigadzira nyoka yebronze undoisa patsvimbo padanda. Anenge atarisa nyoka yawagadzira yebronze achararama. Vanhu prayer request ndeyekuti taura naMwari wako abvise ngadzibve pakati pedu. Havasi kuda kuona problem. Mwari ndobva ati ndaakuda kuti unointroduce solution inoita sekunge haunzwe Mwari, yekuti unotogadzira imwe nyoka vanhu vachichema nedziripo. There is a danger yekuti ukafamba nemunhu anonzwa Mwari zvinotoda maturity kuti umutende, nokuti pamwe pacho anobehave sekunge haanzwe Mwari wacho. Pavari kuda kuti nyoka ngadzibve pakati pedu, Mwari vari kuti aiwa panoda kutogadzirwa imwe. And the message was very challenging. Why? Nokuti kana vachinzi vanofanirwa kutarisa nyoka yaiswa padanda. Iyi iri padanda iri artificial, hairarame yakafa, ndeyekutogadzira. Dzinoruma ndo dzavari kuti ignore idzidzi. Tarisa uko. Nyaya yavanzi ignore inonetsa kuignore. Because nyoka dziri kufamba, shida iri kufamba nemutsoka dzako, iri kufamba pawakagara ipapa, shida yatotindura nekumusana. But vhangeri kuti kana uchida kurarama manje, ignore zvinhu izvozvo. Utarise iri papa. Indaizvozvo zvaifanira kuita easy kutoignore iyi because hairume. Tonyatsoconcentrata nedziri kufamba dzinoruma tichisvetuka. But vhangeri riri kuti idzodzo kwaunofanirwa kungwarira ndokwaunofanirwa kutoignore zvako. Focus yako ngaive panyoka iri padanda. Solution iyo mufungi hama dzangu yakashanda. Zvanzi vakatarisa nyoka vakararama. Solution iyoyo yakashanda, but process yacho yekuramba wakatarisa it's not an easy thing. Ikadzokera maweeds. So vanhu ava vane moyo wakanaka, maweeds arimo mumunda, havadi kuwana mumunda mune maweeds. Isi mumunda kungaita maweeds zvinoenda kundosakura. But kune muridzi wemunda anoti aiwa yekusakura haiite. Let both grow together. Number one thing chaunofanirwa kuziva, there is a prophetic message by instruction yekuti let both grow together. Zvinongoreva kuti despite maweeds arimo, they will grow. Wheat inongokura zvakadaro. Zvine chikonzero sei Mwari vari kutendera maweeds varegedze vanhu ava kuti vaende kundodzura, nekuda kwekuti zvanzi pamunoenda kunoita uproot, you may also uproot the wheat. Kune zvinhu zvatinofanirwa kunamatira kuti zviregere kubva pauri, asi zviregere kukuafekta nyangwe zviri pauri. Taitaura nyaya nezuro sevarume kuti kune chimwe chinhu chekuti ukachiona chiri pandiri relationship mwanano yedu naadzimai, vanenge vachiti asi murume wangu ane nharo stereki, murume wangu ane nharo stereki. Zvinotaura kuti shava patoda kunamata kuti Mwari nharo dzine murume wangu hadziite. Ichokwadi kune area isingaite nharo, but kushaya nharo mulife kunokukuvadza.
Why? Nekuda kwekuti kana kuine vanhu varitusaure munhu isiyana naye, chakaita kuti varoreke inharo. Ndanawo avachadzinda. Iproduct yenharo iyi. Bozi vaitingisiyana naye vakawanda. Chakazoita kuti vawanikwa ndandine nharo navo chitaiwa nomuda. So kana vakawanikwa nemuda wenharo, vanofanirwa kudzipinga kuti nharo idzi dzinotichengetera imba. But dzakuda control neunderstanding kuti pamwe pacho hadziite. Pane paunofanirwa kungodzikama wogona kugamuchira advice vamwe vanhu. Jesu pachake ane the two characteristics dziri mari. It's the lion of the tribe of Judah, it's also the lamb of God. Kurati kune kwaanotofanirwa kuita nharo as a lion. Kune kwaanofanirwa kupfara segwayana. So vanhu vane zvavaona mumunda, zvavabhowa, kuti vari kuti tida kuenda kunodhila nazvo. Yeti muridzi wemunda ari kuti let both grow together. Kureva kuti muridzi wemunda anoziva advantage yeproblem. Ariko matambudziko ane advantage yaunogona kuzoona mune ramangwana kuti dai ndisina kusangana neproblem iyi, dai ndakatoenda uku kunondikuvadza uku. Kune dambudziko rinouya muupenyu hwako but rinochengeta upenyu hwako, but panhasi unogona kusainterpreta zvakanaka. Joseph ari mujeri akarapura hope dzavamwe vasungwa, ndobva aitapura request chichemo kuti kana wabuda unoudzawo mambo ndigone kubuda, ndakauya muno ndisina mhosva. Bhaibheri rinoti musungwa iyeyo abuda for 2 years akakanganwa Joseph. Pane patinonamatira kuti mweya wokukanganika ngaubve pauri, mweya wokukanganikwa ngaubve pauri. Pane patinofanira kunamata kuti vamwe vanhu ngavakukanganira kuti vakakurangarira unoenda mudisaster. Joseph wakakanganika for 2 years. Kusvika gore rakaita mambo Faro vave ne dream ine reward. The reward was so big. Zvekuti paakainterpreta dream yamambo, he became the second in command. Zvoti dai akarangarirwa before the dream, aita free kuda prison and useless, no reward, no position. Zvoti kukanganikwa kwake ndo maweeds upenyu hwake, akamirira harvest yedestiny yake. Pamwe patinonamatira kuti dai wanyatsodiwa, pane paunofanirwa kunyatsomakwa kuti usvike paunofanirwa kusvika. 2 Kings chapter 13. Homba indokandwa ainovigwa. Zvanzi vanhu vakaona hondo ichiuya vari kumakuva vachida kuviga mumwe murume kwaIsraeri. Pavakaona hondo ndokubva vati regai tingomukanda muguva rakashama riri so close raiva guva raElisha. Paakakandwa muguva iroro akandoguma mapfupa aElisha and he came back to life. Zvakaita kuti awane a second lease of life. Akakandwa haana kuitwa proper burial. Dai akavigwa zvakanaka anga asingamuke. Why? Because aiswa muguva rake pofushirwa poiswa maruva. But chakaita kuti amuke vakati ngatitewe kukanda. So haisisiri burial, they threw him. So pane kumwe kukandwa kune connection neblessing yaunotsvaka. That's why Jonah as a prophet ndiye akakumbira kukandwa. That makes him a prophet for sure. Why? Nekuda kwekuti prophetically waitoziva kuti ndikangokandwa chete ndaakuenda kwandinofanirwa kuenda. Haana kunegotiate, haana kuti batiwo zvakanaka, hangu ndine problem, akataiwa ndikandei. Kurati kune nguva yekuti maweeds arimo muupenyu hwako akangosamurirwa chete. Pane chirikuuya against your life. Kurati kana pane zvirwere zvaida kuataka wheat maweeds in one family, that's family. Kurati zvirwere zvinouya kuataka wheat, not the same disease inoataka futi the weeds. So kana pakadyarwa maweeds, chese chaakuya against the weeds chinosvikira pamaweeds. Zvoreva kuti maweeds ari kutamba as a cover to the good seed.
Kune zvikuitika muupenyu hwako zvaunoti kana checha inofunga ndinobuda mwari wacho kana vakati ndabatira pana chiri kuchicha, nekuti kune mamwe maweeds atisingatenderwe kubvisa. Why? Nekuti muridzi wemunda une chiprofita neupenyu hwako, nekuda kwekuti unoziva kuti kune zvichaita iwewe kana wabva unarepo wapachena, zvekuti zvikakuinga wakakomberedzwa nevamwe vanhu hazvikuwani. Ane zvaanoziva muridzi wemunda pamusoro pewiti yake, kuti kune muvengi akauya akadyara usiku, but it was too late. Zvakaitwa nemuvengi nechikonzero chekuti Bible pandaverenga rati witi yakura yakutotukira yakubuda, ndo pakaonekwa maweeds akusimuka. Zvakati that time frame, that difference in time, kuti zvakadyarwa zvikatisumukei maweeds akazotanga kubuda, difference in time inotaridza kuti chese chiri kuda kurwiswa against wheat hachichaita. I'll give you an example. Pakaita mufana vamwe ndakadiki panapa karukuya kuzorwa neni kana kadaundirwisa, chinoita ndirege kukarwisa zvinongoreva kuti kakauya kachindifaita handifile anything, handirwadziwe. Mwana uyu mudiki kana kandirova zvakadii handirwadziwe, but iye ndingachifira kuti ari kurova. Chiri kuitika ndechekuti nyangwe ari kurova, difference yetime yekukura yeage inoita kuti ndirege kuva bothered nezvaari kuita against me. Mulife mune maweeds arimo awakachema nguva refu kuti Mwari bvisai maweeds aya. Kune protection inouya sedistraction, kune kuvengwa kunouya iri protection padestiny yelife yako. Ukatarisa mukomana anonzi Joseph, maweeds anga akamukomberedza were brothers. Usapana pokuti vakakuvenga vacho ndo hama dzako, yeti chavari kukuvengera chinhu chakaiswa naMwari mauri chavasingagone kubvisa kana kutora, but ruvengo rwavo ruri kushandiswa as a vehicle to take you to your destiny. Taparidza one side the good things, but Bible rangu noti all things work out together for good to those that love the Lord. So that the formula yaMwari inogona kuti wadamatirwa kuti zvinhu zvinake zvinoita wesi pakuipa zvozonaka, nekuti wesi iyoyo yakreata protection neblessing. Kana ari Daniel unozvinzwisisa kuti paakakandwa mugomba reshumba, shumba ndo dzakava maoriginal witness asiri biased. Vanhu panzava vaimuvenga akazodai paakakandwa mugomba reshumba, shumba ndo dzakava a testimony kuna mambo kuti tsana vari right. Vanhu havarigone kuappreciate muprofita wenyu, but muno mugomba tiri kumaappreciate. Shumba ndo dzakava mawitness. That's why vanhu vaipikisana naDaniel pavakakandwa, shumba dzakazivisa mambo kuti vari wrong ava. Uye hatimudye ari right, mukakanda vari wrong tichacha. So to Daniel, ndini Daniel ndisina understanding, ndichingosvika mugomba imomo in prayer to bind the lions. Kuti I command every lion to die by fire, by power. Yet shumba idzodzo dzikasva, vanokuvenga pavanokandwawo munoita testimony yakafanana. Hakuna anodyiwa, nokuti zvaifanirwa kuvadya wakazvinamatira zvikafa. Handiziva ari pakati pedzimwe shumba zvichida kubasa kwacho. Unamato wako uri kuti Mwari ndirangirei ndibve pakati pacho. Yeti pauri papapa maweeds ane protection, nekuti chiprofita chati let both grow together. Kureva kuti nyange zvikava pedyo newe, you will still grow, you will still make it, you will still rise, and you will still achieve in life. Hazvina basa kuti vadyara maweeds akadii. Shoko raMwari rati you will grow. Chiprofita ndobva chati kana tazotuma vachechi vachakohwa weeds, kureva kuti ndine assurance yekuti weeds inotobatika. Kukohwa kuripo despite maweeds. Chaakudiwa ndechekuignore the plan of the devil. Ndakanditaure chinhu ichi. Zvanzi mukaenda ivi muchanobatanidza maweeds nemaweeds, which means aim ya devil ndeyekuti kana maenda muchinodhira nemaweeds, you will make a mistake yekubatanidza futi newheat. Kureva kuti enemy arikuda kuti mubvise wheat, but hauye nevhangeri rekuti bvisai wheat, anoisa maweeds kuti pamunoenda kunodhira nemaweeds muchapedzera mamuita era newheat. Plan ya devil
ndekuti pamuchanodhila nemaweeds anoziva iyo level yematurity yenyu kuti munogona kutadza kuzvinzwisisa. Why? Nokuti maweeds neweeds kana wheat isati yatombova nemagrains zvakafanana, is the same grass family. It's hard to tell the difference. Nokuti zviri zvese pasati pane wheat yacho inobatika anenge ari masora akafanana. The devil wants to take advantage. Yekuti asatwa mature to understand kuti kune imwe problem yakauya to your side as favor. Unoziva mukomana anonzi Moses chakaita kuti anoroora kwaakandoroora haana kubvisa pfuma. Bhabhuri rako rinoti akaona vanasikana vaJethro vachida kuchera mvura patsime, vakadziviswa nemashepherds, akavafaita, vakanwa mvura vakaenda. Baba vakabvunza kuti makasikasi ezvi kuti kune mukomana atibatsira, zvikati mamusirei. Mozisi paakauya ndokubva apiwa mwanasikana waJethro ainzipora. Kuti Mozisi wakaroora nefight. Paakangopindira fight dzevamwe anga atopinda mumereji yake. Une nyaya dzaunogona kuignora nokuti hauziva kuti ndedzako nyame dziri kuitika pauri. Hakuna asina maweeds mulife, but the problem tiri kufocusa pamaweeds tichiignore the revelation behind the weeds. Kune dambudziko rakanaka when you preach like this. No. Nemarwadzira zvinoita nemaomera zvakaita kune dambudziko rakakunakira. A week before ndauya kuno kundakaenda kwadentist. Dentist program yake ndenda kubvisa zino unokubaya injections. Injection ichiverukarwa. Hatina kuenda kundobaiwa. Ndakaenda kundodzorwa zino. But favor yaakandiitira akandibaya. Why? Because ndokuti ndigone kubviswa ndisingarwadziwe. Zvora kuti pain yechivevi yekubaiwa injection ndoyanofanirwa kunyewerera kuti munhu ari kuziva zvaari kuita. Yet tese tinointerpreta injection as pain. But kana wakuziva kuti zvinorevei paari kundibaya, unoshedzera kuti ndokurongeka mawo. Anonyatsondibaya kuti anyatsondibvisa zvakanaka. So maweeds muhupenyu, machallenges ariko ari designed for your better. Zvakuti paunonamata kuti unoda kudhila nawo uabvise, unenge wakutoda kubvisa program ine blessing yako. All things work out together for good to those who love the Lord. Ukagara usina challenge. Munhu akaenda kujimu kana achida kusimba chinosimudza simbi. Chinoita kuti munhu asimbe kurwadziwa. Ukangonzwa wakurwadziwa chinenge chakuitika, mamuscles ako anenge akusplita into two. So pain ndo picture yemamuscles. Kurwadziwa ndo mamuscles acho. So kune zvinhu zvokuti ukasarwadziwa you want to grow. Pain iyo amene akanyepera chetu kuti chese chine pain is because of the devil. Let me go to the book of Genesis chapter 3:15. Mwari pavari kutaura kumukadzi kuti I will increase pain in childbearing. Zvinoreva kuti pain was already there before sin. Vasati vatadzira Mwari, munhu anga akadesignwa to give birth in pain. Nokuti shoko rekuti I will increase rinogona kuti ndichawedzera kuti ndichaintroduce. Pain was already there, designed by God. Kwete nekuti munhu atata, but iri process yekuti abate chimwe chinhu muupenyu. Very mature, they respect pain. They don't just hate pain, they respect pain. Because in advantage yausingawane kana isina kuintroducwa mulife mako. For example, unarufamba akasika kana goko rebanana anodonha pasi. Kudonha kunopowa kunorwadza. But uri pasi, uri mupain, une chinhu chaunogona kudzidza, chiri kuprotecta mangwana. Unobva waziva kuti makoko emabanana anotsvedza. Haiti. Next time ukariona apa, unoudza kuti takadonha kare hatidonhe futi. Why? Because pain yandakasangana nayo yanga ine a lesson for the better of my future. Ine zvatiri kuchema kuti dai zvabva pakati pedu sesituation ndaramba ndiinayo, yeti yakaprogramwa naJehovha. Prophetic word ritoripo kudhara kuti they will grow. Zvakadaro witi inokura. Zvakadaro nguva yekukohwa inotokwana. Zvakadaro. There was a day that ndakaenda kuMozambique kuchimoyo.
So don't know about. So I was looking for Amazaba. So I was nowhere because when it was not look to look at a couple of people for so the kind of association different have to start with a few. Look for common patino no kira, stood down my young board about the road no fire. The most big side, the rover by 8 10. So to know my don't take a drama. Look at a boy gun of some other next station. Makomana trends, Komana in the watch, no ignore. Pataka Viper China next station, I did a few. And this Vechaka minister managed Bota and a woman votes a pono votes. Just tell him the same for one idea. I didn't know. I got ignorant to Viper Chimania, Pataka Eda, Unandaka Funza, the neighbor, we are Matabon. I was so put the guns go to Nagati, no, I don't know. You couldn't even look at the market, which one you told one night. How did you see that was Saturday and you are going to one night? Why don't you want any solution? Another Peter can I type you yes and no? Can I put in the other Chamukamas? You want us all to tell us how we know one night. When you come back and see a pen, open a seven in the ash. Come back and even the pen, open the door of says. The first kids when the Redeemer was not boss, there was another man. But not out of Mr. Shamu Zagaga to surrender, sheet, but in the Tory country. Was Agato Tioka and get a Mutora, then I'll be the next to take him. So you have the boss, Baka, Ruran, and Ruth in one child for no man, Kuram, and one child. Could let us know the Ramba, hey, and I put a minute, little boss. Was no one a moon. As a very people to the single that could run up to the chamber. Could not pause when the moon does not put it on the thank you, Jesus. Why was it typing? I can't sorry. I end up a stuff and also sugar. I see the way the chairman maweeds. You know, every what you just grow like that. So you could have zvakadaro. And the wheat, you know, sugar by no coho. And the you know, sugar by no farmer. And the yellow, a china singer day. But no one let it go to grow. Not the Japanese in the maweeds, ariko. There are challenges in life. You have been praying, you are attacked. You are now just crying. I've come to interpret your tears. Pani kurukuye ndi wamwali uli chiporofita ndi nyasha za anoda munza mupenyu wako. Kata asikushanda ni anu manokuda. Alikushanda ni type isida kufari. Ane mawidza anotendera kare mumunda imomo. Mawidza ndinoziva kana kwani zvirwere zvinodaka ataka weeds. Zvinotanga zvaataka maweeds. Because maweeds akapoteredza weeds yacho. And the yes is same family. That every disease in against weeds. Inotanga yashikira pa maweeds. So now the Kune land wakauya against you. Nekuda kwa kuti zvichauya for you. Zvichatangira pavari. Bani shimuramba zviripo. Nokuti iye ari shoko raanaro pamusoro peupenyu hwako. Iye ndakati ukaona usingasangani nasatana zvinoti unamata straight. Zvinotoreva kuti muri kuenda same direction zvakamusangana. Nokuti kana wakusangana Mwari, pane maweeds aunofanirwa kusangana nawo. Pane vanhu vanotaura kwaunoenda, ivavo vanodiwa. Ivavo vanhu ivavo vanodiwa. Vanotaura kwaunosvika unotaura achieve. Vanhu ivavo vanodiwa. Nokuti kana vanaro vanodenha Mwari wako. Nokuti Bible rakunoti when the enemy comes like a flood, which means standard haisimudzwa nokuti Mwari vakuda. Standard inosimudzwa nokuti wakamakwa. Pane zviri kuuya against your life. So when the enemy comes, you will not be blessed coming. But when you see the enemy coming, that's a prophetic message. Because the standard is about to
be raised. Kana wakuita zvisizvo wazoita izvo zvakuda kuitwa. Continue to praise and worship God. Because the prophetic word that you grow and harvest time panotokoro wachete. Inokwana nguwe kukowa witi. Zvisinei kuti kumunda kwakaita mawiti. Inokwana nguwe kumudira kwako. Zvisinei kuti kune varoyi vakamuka kumushabeni. Nekuda pakuti there is a prophetic word upon your life. The presence of the enemy. Ukuthi zvanzi unogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Zvoti akangoona usiri kudziviswa, anoziva kuti hasati wakuda kudya. Pakaita vanonga udye vanonena mwari wako. Pakaita vanonga ungadye vanonena tafura yacho. Nokuti anogadzika tafura kwete nokuti une nzara, kati nokuti wakamakwa. Kumakwa kwako kunonena mwari wako. Chinomupa kugadzika tafura kuona the enemies surrounding your life. Sabati anosamiteka kuti maweeds akatikomberedza Mwari nevabvisa finish. Dai Mwari vate finish arega mutende wakuvapedyo neni. There is a message for you. You will grow and you will achieve. Unobudirira zvakadaro. Nokuti iye unoziva kuti kana vanodhura vakashayikwa, protection yako guarantee iriko. Tachima nemaweeds for a long time. Tanga ignore maweeds. Why? What the devil anokunzira nyaya dzekuti unokuza focus nezvaMwari. Ofuna to concentrate nezvauri kuitwa nevenemy. It's high time yekuti Sanbalati naTobia vachitaura unoedza kuti I will not come down. I'll continue to worship God. I'll continue to praise Him. Ndinogamba ndichivaka upenyu hwangu muna Mwari. Hazvinei kuti pane kwamuri kundida. Sanbalati naTobia varipo. Rusvingo reJerusarema rwakavakwa rukapera. Mwari ngaakupe kubudirira. Variko vachitaura zvavanotaura. Vachashandiswa miti yaibva. Vachashandiswa miti yakukorora. Nekuda kwokuti enemy yako haidzivise zvinodiwa naMwari muupenyu hwako. Abraham zinoti Mwari pavakasika nyika, kwaiva nerima. There was darkness, and God did not complain. Those zvakadenda Mwari to create the moon. Those zvakadenda Mwari nekuda kwokuti pakati let there be light. There was light, but evening maneno kasvika, darkness came again. Saka kune zvinoramba zvichidzoka. Kwete nokuti Mwari havana kutaura, but nokuti pane zvinoda kugadzirwa zvimwe zvakasara. Nokuti chakapa Mwari to create the moon. Bible knows He created the moon to rule overnight, which means when night comes, the moon is about to be created. Ukangoona rima rasimuka, ziva kuti mwedzi wacho muchena wakuda kugadzirwa. Nokuti kune zvinogadzirwa naMwari. Nokuti enemy ine zvairi kuita. Vanhu vabuda muEgypt vakateerwa nevaEgyptians. So kubuda Egypt muchienda Canaan is phase 1. But kune maEgyptians anobuda futi Egypt. Okutevera. Ose kune mwechi nekuti kunyika wakabva but mweyacho kuchechiri kuteera futi. Vanoteererei ndakabva kumakuhwa ndakabva kune zvataita teso. Sei vachiramba vachiteera ndamuchechi. Vari kuteerera kuti uone kumwe kuita kwaMwari. Wasunguna kuti kudii paRed Sea. Stand still and see the salvation of the Lord. Kuda kuti vari kukuteererai today havasi vekuti urwe nawo. The Red Sea is ready to wipe them out. Kureva kuti wasvika palevel yekuti kana wateererwa uchaona kumwe kuita kwaMwari. You will witness the goodness of the Lord. Enemy icharegreta kuti ndakamboteererei nokuti havana kuteera kuti vauraye Israeri. Vakateera kuti vaurawe nokuti vari kuteerera Israeri. Church yemeni takapedza nguva refu tichichema nevanhu vanotivenga vakatimaka nevanhu vanotaura zviri against our lives, but I've come to tell you this. Maweeds haisi nyaya, zvinotaura Mwari ndonyaya. Maweeds aripo zvinongoti let both grow together, which means despite the weeds you still grow. Why? Because wakaipa unoziva kuti unadaisa maweeds.
statement rekuti regai zvikurirane. Let me go deeper. Vachitaura pasi, let both this revelation. Today, there's no point to pray against me. It's too late. Enemy, bayachigara maweeds, yanochigara usiku. That's the means, but it's not in that ground in the sin to germinate. Because Adam is a man, Adam is a ground. So apparently, means why you put that to the type and they go. But since we're blessing the favor in the moon, in the level of Adam, Akatuka, lower level. But his level, he was still blessed. No can achieve you eat out of sweat. Why would not Kune means what? So I want you are too blessed to a level you could even thorns will not deny you food. Your sweat is greater than the thorns. But I want to go means what? As means why you are too blessed to an extent that your sweat is greater than thorns. What I hope is what it can mean where can you still eat. In Africa, the Kutuba, and I'm not to charge her. Kutuba is a torture. No matter what you tell me what we know. But you eat out of sweat. Which means your sweat grace to a level which even thorns cannot deny you food. No wonder to get across that's what means one is on solo matches. Adam and the Akonzera means. Second Adam and our Christ Pari Kuya. One means by choice on solo. In other words, one generation young Jesus. Amusha dila ne means ba. When you understand, nobody will sorrow no information. So you understand that in the midst of thorns, you can still make it. Challenges as the father of and often what we ignore, the good about it takes too late. I'm too blessed to the level. I'll still eat. When the enemy comes, as we have on the destroyer, and we have another level to be raised. So when I just talk about changes on our maweeds. The good about it, understand that gap wheat never wheat is like gap rakasiana. It is like profit rakasiana. That's wait until harvest time. She no harvest for as maweeds. That you control and time measures in wheat. Wait until harvest time. Kuraundi panguva yekukohwa ndopachawo yavanhu kuzobvira nemaweeds. Saka maweeds arunongoziviswa kuti hatidi kuuya ikoko kuti nokuti mune zvamuchadzivisa. Aiwa tichatoya ikoko zvako haisi pakunamata Mwari, iri pakunamatirwa nemunhu wamwari. Sorry to say this. That's a challenge sometimes. Kune munhu unogona kuuya kwete nokuti ada kunamata, ada kuita munamato nokuti kune zvinomudzingirira, nokuti varume havana kuenda kumunda nemwedzi wemunda mudyara wheat. Vakatozouya patime yemaweeds, focus yavo iri pakuti zvakaipa zvaitika ndozvinoti mufa. Ukaona munhu akupfugama akuchema pane zvakaipa chiri kuitika kwaari, kwete kuti kune zvakanaka zvaanoziva zvakaitwa naMwari muupenyu hwake. Ukangoona akuchema akunyengetera pane zvakaipa zviri kuitika. Kune type yamakristu inomuvhwa nemaweeds.
Let me talk about wheat a little bit. Jesus is the bread of life. Chingwa chino katiwa ne wheat. In other words, vana ina Jesu. Vane chekuita nezviri kusimuka against the word. Moyo wavo unobatikana nemaweeds. Saka pavakarambirwa nemuridzi womunhu anofunga vakabatikana kuti ndachitrasta maweeds kudarika isusu. Nokuti kana panzi let both grow together, tinogona kuti imi mukatoenda muri wese kana maweeds anogona kutoperforma zvandiri kuda. Maweeds haatadzise wheat kuibva, but imimi you can uproot the wheat. Do you know that the devil trusts you without destroying? That is power. Why? Because the Bible don't give the devil a chance. Which means according to God, the devil does not have a chance. So also you are able to samupe. Don't give without you have the ability to give or to deny the chance. The devil has no power. I don't trust your power. Can I start work with to destroy yourself? Pani pano to mira kuti utaure zviri negative kuti agone kushanda newe zvakanaka. Nokuti chaanoziva anoziva kuti wakafirwa naJesu upenyu hwako hunofanira kuendeka. But anozoshanga wakutaura kuti tingaende kupi tingaitei. Okoziva saka hazive. Munoverei kusaziva ataura ega. Church, hear me very well. Maweeds ariko, but are you sure for your own good? It's focus by enemy. It's a focus by Calvary. Kabasara kabatwa. Why? Because by utapedza nguva uchida kushanda neene kuti ndila nayo. Urikutadza kubuilda upenyu hwako muna Kristu wacho. Amenanga kuti bwana unochiona urari. Iye akamuisa pakona zvekuti kana zvinotaurwa zvese kuti Jesu akakuitira ahunzwi. Kumusha kwedu kune ngozi kwakaurayiwa. Kwa Jesu kwakauya akatourayiwawo futi. Yauri kuti zai ine munhu pasi kwakauya kune munhu pasi. But wakaipa hadi kuti uite focus nekuunderstand kuti une zvakaitirwa paCalvary. Anoti but maraini kwenyu kune nyaya dziripo dzekuti hausimuki. Depende pemvunzo iyi. Funga kwako vese vari successful vakatanga vauraya madhimoni ekusha kwavo ese ndokuvauraya varume vavo vese ndokubva uzomudirire. Aiwa zvisi. Vazhinji vanoura successful kumusha kwavanobva munotombomira musha. But ivo ndo vakangomira musha mukuunderstanda zvakaitwa naKristu. Azinotisaidi masiva kuti asvike pakuita ikune takatanga uraya varume vese kumasiva. Pizza less of us in the yes. Why? Because when focus yaka isa kune zvaka ziva nemunzwisisa kuti maweeds aisinyaya anotowanikwa mumunda but nyasha dzandakapiwa is good seed as a believer zvinoita kuti harvest inoramba iripo despite the presence of the weeds. So I don't even know Satan what you actually go. As for another matter, what is zvakadaro, another good deal zvakadaro. Satan anamu fariko. As we never get a successful Satan actually. Apparently, you can kill the devil. He was defeated already. You need understanding. You need my weeds. I see focus in my weeds, but good seed. Wheat represents Jesus as the bread of life, and Jesus is the word, which means the word not so important than the wheat. But the problem is wheat, akafanana na wheat, which means warira kufamba nevhangeri rakafanana nevhangeri chairo iro risiriro. Parudyarwa maweeds, parudyarwa another kind of gospel raida kuti fananei neraunotenga. Chiri dangerous. But chakafanana neoriginal. So tinogona kutosekuileta maoko evanhu vakawanda. Chiri fake chiri dangerous. Because chine mafeatures ese echinhu chiri original. Pane pauiswa pakona nemweya chino trying to fight the devil. Akamundwa kare. Uri kurwa nemunhu akarohwa kudhara. Uri kuwaste time kuti
uchitadza kuunderstand the prophetic message yekuti both will grow until harvest. So muromo wako unofanira kuramba uchikonfesa kuti harvest time youpenyu hwangu destiny yangu inoitika. Hazvina basa kuti vakaronga zvipi, vakadyara chii, vakatumana, but Mwari wandinotenda anonditi you are not poor, you are rich. Anonditi you are not the tail but you are the head. Hazvina basa kuti vakadyara nemwene urwere unogona kuva success uchitorwara. Indaka witness and that's very successful in life. Abereki bese bafa hazvina kudzidzisa kuti munhu ave successful. Avengwa neama pasina vanhu vanomubatsira hazvina kudzidzisa kuti ave successful. Iyo focus yako nekuti davasina kundiveka davasina kuzondai so ndakabudirira. Kune wokutanga akatovengwa zvekutodaro akava successful. Secret iri pakuti kudii kumboignore maweeds. Seuchipedzi wangu wakaimba nokudyarira izvozvo. Ndakuziva munhu yakadaro wangu, ndakuziva ndikadamuziva ndakudhila naye. Shuwa uchamuziva uchadhila naye, ushaya nguva yekudhila nemurume wako waunoda. Musatame kumuda zvokuti munopedzisira musadanane ungori munhu ari defensive. Unoluza focus yekuita zvaunofanira kuita muwanano yako uchingotsvaga vanhu vacho. Ende vanhu vacho havapere, mawidzi haapere, chipedza kusakura pachibuda mavo. Ipo mira yekusakura idhila negood seed yako. Ucharwa neuyu nhasi, mangwana achadana neumwe, ucharwa unopedza rightness. Chaakuwa nechekuti akamana kuchiita zvamunoita ndikatimbokiswa kuno. Why musandipedzere nguva? Why focus yangu iri paweeds, not paweeds. Unotoshanda time yekugeza uchidzifambira nyaya idzi. Time yekuita zvinhu zvako mwanano yako nemunhu wako hauna. Uri kudhila nevanhu ivavo. Ivo ndozvauri paunopedza nguva uchidhila nesu zvako hamuchaita. Ukutowedzera kuvengwa mukatimo. Patakugeza pano uchidzifambira. Time yekuita zviri protective mulife hauna. Uri kufambira neizvozvo. Saka bharati ndatobhuya vakatotaiwa uya kuno timbotaura. Nema yakataiwa ndiri kuita basa rakakura, there is no need. Hatuye ikoko. Itai zvamuri kuita ikoko muno mutine zvatiri kuita muno. Handina kenza kuita zvanofanira kuita muno nekuda kunda prove my point outside. Maweeds i-challenge, i-pressure inouya mulife, but yakakunakira. Kune ma-problems ekuti unozotenda Mwari kuti Mwari vakaita basi. Eko musikana wandakafika so akandiramba. Ndakaseka naye ndikati asi Mwari makatendeka. Apo ndainyura. Unoziva kuti Mwari vakati vaminamata yako yese unoita problem. Pane minamata yaunofana kusiyana nayo. Because iwe hauzive ramangwana unozive ramangwana. Mwari vanoziva ramangwana. Kune munhu ari right nhasi asiri right mangwana. Zvekuti Mwari vakakunzvengesa pane munhu iyeyo unogona kurwadziwa kuti Mwari batei mwoyo wake, batei mwoyo wake. Utozoona akusiya kuti asi Mwari vakaita kuti ukasamubata. Maweeds anofanana neweeds. Munhu asikabuda anofanira munhu anobuda. Saka uchiita nharo tikachisiyana naye because achiri pastage yemaweeds. Achiri pastage yekutenga so. Pamberi apa atenga. Pamberi apa haana zvaanoita. Ane program yekuda kukutadzisa pawita. Saka pane
maweeds. So maweeds akafana neweeds. Unasika kudu akafana nemunhu anokuda. Kani pavanofana. Unasika right. I don't get a stage you get a right. I was giving people this example. I'm gonna watch it. It can affect us to by the quarter past 11. It's not over one. So what you can do is to take away. You know what the time is correct in what you have. You can't force me to get it right. When I say right, everybody is right. My weeds, I'm not coming on the weeds. So no one pay me up to my weeds. I'm not doing my weeds. That's what I'm watching my weeds. I'm not weeds in the mood. Kune chef ya uyanas. But you want to see who guys favor. You want to tell me to select difference in my weeds. The weeds. So it's the one at right. But if I don't find but you are not slow to have a weeds. Even Pastor Bani wheat actually no maker. But you are not to see, but you are not to see. So don't you walk to an ass when you keep selling through. Why are you going to have a preparing? Don't you want to start with the level of no food or so that's not our owners? Say that's the owner. Yes. Now it's not finally way to say. What is up, but I'm a winter. Church this way. With the moon, I got zvakadaro zvikurezvese. Why both the prophetic message per week? Shakoa zvakadaro. Ava ina venda munodzura vakarambirwa. Ndokubatsira kuti I will send harvesters. There are people who are designed by God. But it's supposed to be sent into your life. But kune vanozouya vega. Munhu akauya ega akakota mavhesi nokubata abva ikoko. Nari kunyipoza pane munhu wekuti aneta nenyika zvake. Ada kuroora. Anouya kuchechi. Anotopinda kana nguva yeshe. Wotozoona makumba. Hatina matedzi. Anoziva mutsauko wazvo pasati pane witi ndiwani. Nokuti ava vachikura kuti mukaenda munobata nezina. Wega ugone kuziva. But I will send harvesters. Kuti kune zvinotonzwa naMwari muupenyu hwako. Ngwarira zvinongouya zvega. Kune zvimwe zvinhu zviri right zvinongouya izvo zvaunofanirwa kutya. I will send. Ndine vatichatuma. Even they are designed to deal with the imimi mune hasha mune shungu but hakuna understanding. Saka imimi musaende. But at harvest time, I will send. Mwari ngaatume vanhu kwavo muupenyu hwako. Mwari ngaatume basa chairo mulife mwako. Mwari ngaakupe basa rinobva kwaari. Rinokupa pundutso mune zvaunobata. Mwari ngaakomborere upenyu hwako. Mwari ngaakuitire favor. Mwari ngaatume zvakanaka muupenyu hwako. Kune vakauya vega ivavo kwete. Mwari ngaakupe Boazi kwete munhu asina basa. Mwari ngaakupe Kenani kwete gwenga. Mwari ngaakuonere nyasha munyika yevatorwa. Kune favor ichaunzwa naMwari muupenyu hwako. Nekuda kwokuti uri witi rinomuda vaJehovha. Nekuti uri mwana waMwari anotenda kuna
I see a harvest coming. Nilikuona wacheki wako wazuia. Nilikuona mchato uchiuria. Shakabia shenda ngazi kile kupata upenyo wako. Shakatu mwana ngonga shimata upenyo wako. I want us to pray. I want us to pray. Not in a matter. You know yourself very well. But I'll send harvesters. Maweeds ariko kune vachatumwa for your good. Munyika kudai kune vari naiti vachatumwa naMwari muupenyu wako. Munyika ine vanhu vakakumaka Mwari ndaakupe munhu anokunda chaizvo. I'll send. Vachatuma life back. Kune zvauchazoona kuti iropafadzi yatumwa naMwari. Ndine zvandaidza kuita, but this time ndasvika pandinozorodzwa naMwari. This is a blessing from the Lord. Father, we thank you for your word. Let's begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Maweeds akamera mutano wake. Maweeds akamera relationship yake. This is the time for the harvesters. The harvesters to take out the weeds. In the name that is the perfect name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the weed. She said, just hold on, raise your hands. Baba chakusina kutigara. Chakusina kutigara muupenyu wake. Yeah. Chakusina kutumba muupenyu wake. Yes. Thank you, Jesus. Every demonic system. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Chisina kuchigarwa nemi. Yes. Chakusina kuchigara Mwari wangu, chakusina kuchigara. Inoraira iko zvino nezita raJesu. Chisina kuchigarwa naMwari. I command every demonic power. Directed upenyo wake. Directed utano wake. Chisina kuchigarwa naMwari. Every root. Chisina kuchigarwa. Mercy tena Yesu. Chakusina kuchigarwa. Reketa upenyo wake. Mercy tena Yesu. Chakusina kuchigarwa. I command every weed. Be released now. In the mighty name of Jesus. Every demonic influence. Every power of the enemy. Chakusina kuchigarwa. In the mighty name of Jesus. I uproot every plan of the devil. I uproot every plan of the enemy. In the mighty name of Jesus. Chakusina kuchvara. Father, in the name of Jesus. Chakusina kuchvara. Planted by the enemy. Every demonic power, I command it now. I command the devil In the mighty name of Jesus.
Hamuna kutwara cancer, hamuna kutwara HIV munyama yake, hamuna kutwara ruvengo rejection mupenyu wake. Ndirikurayira iko zvino. Every plant planted by the devil, every plant planted by the devil, right now in the mighty name of Jesus, by fire, by power, I command that devil, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Every week, I tell it now. Every week, you know, fire, every week, I light it on fire. In the mighty name of Jesus, rejection, sickness, I command it to go in the mighty name of Jesus. Father, we thank you in Jesus' mighty name.